chikonzero ndechekuti mari dzemarendi panguva yapfuura pandakanomusungira ndakasara ndisina kana mari. Pandakasungirwa vakabva vati havana mari yerendi saka ndakabva ndangogara kumba hamuna kutora zvinhu. Kana wabika uenda unoturika uku ko ukaona gudo raba raja. Ndinotaura ndichiti mukadzi ndinoona zuva rega rega. Ndinoendapo zuva rega rega. Kunoona zuva rega rega ndo chinonzi rudo here nemukadzi. Ndinovimba kuti rudo kunzwanana kuwirirana. Uyo achigara kwake. Kana ndamutsanangurira akanzwisisa zviri kuitika ndinovimba kuti pane rudo. Nokuti ndakamutsanangurira iye akazvionawo shuwa ndikamuvimbisa kuti shuwa ndiri kufanira kukutora. Pahasha TV, nyaya sezvadziri. Ndinoda kumai mwanasikana wangu Vanessa. Akagara makore mangani naye ane mwana here naye. Atezvana? Ane mwana mukwana. Saka mukangoti munongoda pfuma yenyu nabvire tichida kuti munoida pakuti chii? All right. Sweet. Mzana. Johan Nyaparo. Nyaparo. Simzara kuroko. Ini Johan Nyaparo. Ndovimbisa ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina manyepo. Mwari ngavandibatsira. Right. Ini Muroka. Ini Mathias Muroka. Ndovimbisa ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina manyepo. Mwari ngavandibatsira. Right. Yeah. Oh, no problem. Right. Lanzi. Munogona kupinda mudare muchititsanangurira munokuda pakati. Umanyora list. Kumbudzoka kwauri Joasha. Ari patwipa unomziva? Yangu kuziva. Anonzi ani? Vanessa Muroka. Chichako? Mukadzi wangu. Mukaramese? Wangu. Zvakanaka? Wangu. Alright. Ko ari mumaoko? Anonzi Nyaparo. Ani? Nyaparo. Oh. Chichako? Mwana wangu. Unotofara kutori nemuke? Wangu. Ndinofara sei? Pakanaka. Anditi zvara vauya nhasi panyaya yauri kudhuma vari kuti vakuda ravanesa ndisingazozivi kuti makambokurukurira nhere musati mauya kana kuti zvatotangira kuti tinovimba kuti iko zvinhu zvangotangira munomu kuti pakunyoro asi ndaizviziva hangu kuti rora rinoda kubviswa. Navanesa makagara zvakanaka? Hongu. Musunenza? Tinochandimitsana naye kozvo. Vanesa? Uyu unomuziva? Chichako? Murikugara mese? Ndirikumba kuvabereka. Sei uri kumba kuvabereka? Pandakasungirwa vakabva vati havana mari yerendi saka ndakabva ndangogara kumba hamuna kutora zvinhu.
Alright. Kudzuka kwauri Joani. Nandomutiedza kuti iwe uchigara zvakanaka, kutsvaga kuti iwe uchigara zvakanaka mumano wemunhu pasina kana nyaya. Kungotanga kuti kuda pfuma yangu. Ndozvona ndoda kuti ndigoziva. Iwe panda kubvunza wati kugara tose zvakanaka, asi wanzo zvataurwa nemudzimai wangu. Ndazvinzwa. Ungatitsanangura kuti zvirikufamba sei? Wangu. Ndofunga mudzimai ari kumba kwa Tezvara. Kubva pandakanomusungira handisati ndanomutora. Chikonzero ndechekuti mari dzemarendi panguva yapfuura pandakanomusungira ndakasara ndisina kana mari. Ndakapererwa kusvika pakushaya mari yese. Ndokubva ndataura nemudzimai zvakanaka. Ndiri kuuya kuzokusungira, ndiri kutsvaga mari. Udzoka kumba. Nenda kubasa. Wangu. Tinogadzira mafoni. Wakasungira rini? Ndakasungira ndofunga pane 4 months. Wangu. Saka 4 months idzoegara kubiwa. Zvazvakaita inini ndine vakadzi vaviri nevadzimai vaviri uye ndiye mudiki wangu. Ndine mumwe wekutanga wandinaye. Saka urugara kwemukadzi wekutanga wangu. Mwana wekuchengeta? Mwana ndiri kuchengeta zvese. Hakuna chinoshota pamwana, ndoita zvese. Kuti kuna vakadzi vaviri. Saka vakadzi vaviri mwachengetwa naTezvara. Ndokwandiri kugara ndiri. Ndokwandiri. Tezvara. Aiwa, ari kumba kwandoloja. Ari kumba kwandoloja. Ari kumba kwandoloja. Uyu mukadzi ndovanoti unochengeterwa naTezvara here? Kwete, handichengeterwa naTezvara. Ndozva kutaura kuti kuna vakadzi vaviri saka uyakuita kwaTezvara. Unochengeterwa naTezvara here mukadzi wako? Mukadzi wangu handichengeterwa naTezvara. Mukadzi wangu ndinochengeta inini. Ndo mukadzi ndiri kutaura, ndo pandaitaura ndichiti mukadzi pandakashaya mari yemarenzi ndaitaura kuti ndakatomuudza zuva rekuti ndiri kuzotora mwedzi unowu, kupera kwemwedzi unowu. Even inini ndakatotumira nhume iyanova dombo wangu kuna Tezvara ndikanovavimbisa kuti ndinokumbira regerero nemazuva awandisa. Asi mukadzi ndiri kuuya kuzotora kupera kwemwedzi unowu, ndichireva February unowu. Ndiri kuuya kuzomutora ndenge ndaunganidza mari yemarenzi, mari yechikafu uye nemari yekuti mukadzi azonge achienda kubasa. Inoramba yakangodaro icho yakaoma kuti unoramba uchingotadza kuibata. Kwete, pandakatovimbisa kuti ndikupera kwaFebruary unowu ndaiziva kuti ndine zvandiri kuita ndichiunganidza mari yekuti ndiitese nditore mukadzi. Ndosaka ndakatuma nhume ndikati ndiri kutora kupera kwaFebruary. Afu wakubvara dare rekuti nditazotora kupera kwaFebruary chika kuti ngopera mudare. Izvo chatiri kuda. Unoramba mwana wavanhu nenzira dzakanaka chaizvo zokuti anhu uchazotora kupera kwaFebruary kupedza gore mairi madhadha ababa vakutya kuti ndakachengeteswa mukadzi womunhu achapedzana apara musho uchihamba pavo ndosaka vati achipedzerana kudani. Ndizvozvo dai ndaida kumuramba ndingadai ndakatomuramba ndakatoudza kuti handichamuda. Asi pandakatumira nhume kureva kuti ndaitotuma kuti ndiri kuda kutora mukadzi kupera kwemwedzi uno, ndakatumira iye anova dombo kuti ndinoudza naTezvara kuti ndine regerero nemazuva awandisa. Saka ndiri kutora mukadzi kupera kwemwedzi uno nemhuri yangu ndiri kuenda kundichengeta, ndinenge ndaunganidza mari yekuti vanhu vawane pekugara. Zvakanakisisa. Ndizvozvo chaizvo. Saka vakava nelisti ravo reroora ravakatarisa ravauya naro nomundare vaufunga kuti mukwasha wangu mukwasha wangu vanokwirira mukwasha wani wavo kuti zvinanitarisewo funga listi racho riripo.
nitarisiro yekuzoita mhuri yakakura here nemudzimai wako? Wangu kwenguva refu. Kuzowedzera vana? Ndizvozvo chaizvo. Nokuti nhasi mambo wakati mukubuda mese muchitono garamuzi inoenda uchiti this man. Wangu. Which means wakutoenda nemhuri yako. Ndinovimba sekudaro kuti mhuri ndikuchengeta kubva mwedzi uno ndenge ndanayo pamba pangu. Pandinoti apa ndo pandakaisiya. Uchiri kuimba usati wava chivimbiso kureva kuti ndo pandine tendero netarisiro. Alright, zvakanaka. Nawo yatitore nguva asi pane chokwadi chinoda kunge chichiburwa. Chokwadi chinoda kunge chichibura ndechekuti iwewe wane mwedzi mingani wine mwana? Ndinovimba kuti ndaane gore. Wane gore? Pagore kouyu mwana yani mwedzi? Ane mwedzi mishanu. Mwedzi mishanu? Saka mimba inotorwa mwedzi mingani? Mimba 9 months. 9 months. Yatora 9 months. 9 months plus 4 months. Ngeti mwana? Ane 5. Ane 5 months. Baba. Saka tika ganti mwedzi tinenge tine 14. Tine mwedzi 14. Saka kulewa nipane gore ni 7 months. Ndizvozvo chaizvo. Wapinda mukanzira kuti uda kuture mimba yako mukati wako. Ndizvozvo. Zvino chapa kuti atezvara vako vauye vatiri kudarora. Inini maone kuti muye mubvunze kuvainisi. Ndinoona magazana vanga vachiita mashuka. Vakasiya akatinda chiyamarere haana kuya kuzibvera. Ndatokutumira samutumwa ndati ngauya ataure kuti chizviriita ashamari imari iri kunetsa haana kuya. Ndakamufundira kuti samutumwa akatanga akutanga. Saka kureva kuti imi makasvika pakuvhunduka kuona kuti mukwasha uyu pamhazi serious nekuone mwana wedu. Then mukwasha baba iwewe paukaenda kunoroora mukadzi wani akachigara kupi? ndaigara naye. Waigara naye? Paukaenda kunotora mukadzi 2 arugara nani? Anogara nini? Arugara nini? Muri mezi? Ari kumba kwako? Izvozvo? Kozva ataura kuti iwewe wakamuchengetedza kuvabereka unoti chii? Andipokani napo. Ndati iwewe zvinoita here kuenda kunotora mukadzi? Andikutora mukadzi kuti unowana bonde mumba nekukuwachira nekubikira. Ndizvo? Ndizvozvo. Aiwa taura hapo. Kumba kwacho kwamuri kuenda kunosanganirana kumba kwani? Kwatiri kunosanganira izvozvi pabonde. Kwari kugara iwewe ndekumba kwani? Kushop kwangu kana kubasa kwangu. Nekuti hatina nzvimbo izvozvi. Iye zvino kwauri kuti uri kugara nemukadzi wako ndekupi? Kandi kuti izvo ari kwatezvara vangu. Kwatezvara vangu? Ndiko kwandiri kureva kuti vanoroorana nenguva yapfuura iyi vanoenda kuchengetedza mukadzi kwatezvara here? Kwete. Hatidi mukadzi kana waenda wabika sadza rako ndionoda kurija? Ndizvozvo chaizvo. Zvino kana wabika woenda unoturika uko ko ukaona gudo raba raja. Ndinotaura ndichiti mukadzi ndinoona zuva rega rega. Ndinoendapo zuva rega rega. Kunoona zuva rega rega ndo chinonzi rudo here nemukadzi? Ndinovimba kuti rudo kunzwanana kuwirirana. Uyu achigara kwake kana ndamutsanangurira akanzwisisa zviri kuitika ndinovimba kuti pane rudo. Nokuti ndakamutsanangurira iye akazvionawo shuwa ndikamuvimbisa kuti shuwa ndiri kufanira kukutora uye kumba kwako.
Zvino kana wavimbi uri murudzi Muzezu unobva kupi? kumaundarweni kwa Chief Kandeya. Kwakandeya. Wongba. Ko imatezva munobva kupi? Kwamurewa. Saka imimi nokuti vamwe vanouya voti tiri kuda pfuma yedu paonekwa kuti imba iri kuzuruzika. Muri kunetsana, muri kushushana. Wakambokurova? Kumurova? Kwete. Iwe wakambokurova ere? Ayo. Rudo riripo? Taurazve ndiwo tikubvunza. Patiri kutaura panapa ndopaunotaura kana tikushunya kutaurira futi tiba tataura toba tamudzidzisa tamuita kanza. Mugere semba menyu. Uri kuda imba here? Uri kumuda here? Uri kuida? Saka apa baba vako vane kodzero kuti varive pfuma yavo. Iwe une kodzero yokuti ubise pfuma kuna Jesu. Wangu mambo. Saka dai pfuma iwe nobiswa. Saka chiri kutanga kubiswa apa chi. Zvese ndiri kuita zvimwe chete. Ndiri kupa pfuma Atezvara. Aiwa, pfuma yangu kubisa. Achiwauya muno mudare. Mari yekutanga. Mari yabiswa naTezvara yako kuti vatenge salmon. Nekuvasumudza. Vanenge vaona kuti apa ndingangotsvairiswa pasi. Zvakanaka. Anditi chiri kutanga kutora mudzimai. Mudzimai wako uchibva pano uri kuenda nekumba kwako. Tezvara. Mudzimai haana kuroora kuona kuti aida anogara kumba kwana baba vako iwewe. Kana kuti kwana Tezvara mudzimai ndewako. Vese vari vaviri namai guru. Iwe uri kuziziva kuti kumba kwako kuna mai guru? Wakamboonana navo? Patakatanga kugara tese vanguva 6 years vakazodzokera ma3 years. Saka uri kuziva kuti anombotora achidzinga mutiyo machizoto. Aiwa iwe ndiri kutaurira kuti ndouri kwana nopinda mumba uyu. Uri kuvanzisa? Nokuti kana pane maonero nemafungiro kana waenda muwanano amudzokwe reverse, amuna reverse. Atisi kuda vanhu vari kuti vasvika muruwanano vasvika kunzi ndanga ndisingafungire kuti mumba munojiwa nzou. Anditi kana wagadzirira rwendo rwokuti ndafunga ndamuda ndewako murume wako akanopinda mubako sezvaanotaura kuti imba haana munonopinda mese pacho paari kugara ipapo. Uyo mukadzi mumwe watora uyo auende kunomurwisa. Andinobazo mukuru ndeupi atanga kupisvikapo? Iwe uri kuziva kuti ndiye mukuru. Ane vana vangani iwe? Ane 1. Mune 1. Makasiyana kumwedzi. Nokuti kana masvika kumba uyu pane zviro zvamunomboitira kukunyirana kumeso semabhuru. Kana waenda uku enda unotora chigaro chako ozvininipisa hapana chaunoruzova zvinzwa. Zvese anokuitira iwe uri kupanzwa iwe. Wangu mambo. Kwete kuzosvika ikoko wotanga kureva nokuti uyo ati asati aona uyu asati aonawo uyo. Akazosvika oona kuti uyu unhu wake pamwe vakatombosangana vanozivana. Akona kwenda kunorovana kunoshushana. Tizvozvo. Pfuma isusu pano tanyora. Muchato takuchatisa ka munozviziva. Webarika futi munoratira kuchatisai. Hapana anoramba munhu. Ndizvozvo. Kana ukaona kumba kwakazoshanduka ragudo nderako muchachengetana kudzimara mapararana. Anditi wasina musikana? Saka pfuma yanyorwa apa haina kuwanda. Atezvara iri pepa ramunyorerana iri handirona handikukunda. Ende iwo mukwasha notenga affidavit. Uri kupanzwisa? Kopi inoenda kuna Tezvara. Kopi unosara nayo. Wazinzwa?
kuitira kuti mangwana ukazoya munhu wakuda kuramba zvinhu zvako zviyapa zvinokusungisa nokuti chitsividzo kutsika kwedu tinoroorana nemari nepfuma anditi saka pachaurikuenda kunotanga kupisa chaukapisa imbona nocheteka nemachina ndizvo ndezvakatikwa kapatezva uti tuduku twese turiyaka kuti enda unobisa uti twese unotinotubisa pane zvamaira ezviripo tiri dzinotsika ndedza baba pamwe chete nama ndo pane yomai chimana saka kana kuiko mari yamatimariya mombe mune muchitengesa nemari kana matimari muri kuti mari mombe yemari ndaona manyora asina mari anobisa 100 pamombe 3 pandoadzinotsika kuita idzi 6 endai unobhadhara saizvozvo nyora endai yapera nauidare repfuma kwatedzara vakunzwisisa kwazinzo ukandandama ndii ruvangu sumukako sumuka heni atedzara mari atedzara yarapisa kudai bhadhara nhasi ndendane ndiri kuita 15 nhasi ndogadzira mafoni kai mafana emafoni ndimurugadzira mari munobhadhara kunze kwako wama baba